Mangwanani makadini, tine nyaya yatauya nayo nhasi. Dzimwe nyaya hadzigoni kungodzijamba tongodzisiya dzakadaro kana kuti tinge tichinonoka kudziverenga. Dzimwe dzinenge dziri very important kuti dzinge dzichiverengwa nekukasika. So nyaya yandakuvigirai nhasi ndinovimba kuti ine munhuwo waichagonawo kubatsira. I am a man in my 50s. Ndainge ndichimbogarawo kumusha ndikamboitawo zvandakaita ndichigarawo kuHarare uko, but ndakazodzokera kumusha zvakare ndokwandave izvezvi since age yangu isisanditendere kuti ndinge ndichinoita zvinhu zvakawanda wanda ndiriwo kunze kwemusha. Ndatova village elder, nditori nevana nevazukuru. Ndine zvinhu zvandasanganawo nazvo mukukurawo kwangu kwandaita kusvikawo ndesvikewo pari nhasi. Nyaya yangu yakanangana nekuipa kwakaita kurara munhu akatarisawo mudenga, kunyanya isusu maAfricans pashona culture yedu nezvinhu zvatinotendewo mazviri. Zvinhu izvi zvinonyanya kubatsira pahealth yemunhu, zvakare zvichizobatsirawo spirit yake. Musatendere kuti munge muchibatwawo nehope makatarisawo mudenga, cause zvinhu zvakawanda zvakaipa zvinoitikawo panguva iyoyo kana munhu achinge abatwawo nehope akatarisawo mudenga. Izvi zvinhu zvandiri kutaura ndakazvionawo mufamily medu. Vamwewo vandakambosheya navo kumashure uku vakati zveshuwa takazviona kuti zvinhu zvinoitika, and inini pachezvangu ndakazviexperience. Ndikazosvika pakubvuma kuti zviri nani ndichinje ndingoitewo zvinhu zvakanaka. Iyi haisingori nyaya, chitori chinhu chiri deep chinobatsirawo mumwe munhu panyama, pamweya, kunyange pachitendero chaipo. Chimwe chezvinhu zvine danger zvekuti vanhu vakawandawo vangagonawo kuzviignore vachingofungawo kuti kutaurawo kunoitwawo nevanhu, but hakuna zvinhu zvakanyanya zvinoitikawo. Ndodawo kuti munditeerere, izvi zvinhu izvi hazvingoitikawo kumunhu wese, but zvinoitika kune vakawandawo vedu. Varipowo vamwewo havo vangagonawo kutaura kuti isusu tinorara takatarisawo mudenga, hapanawo zvinoitikawo kwatiri. Ipapo imimi ndimiwo, but kune vakawanda vakaitawo seni zvinototipawo maissues akatosiyana siyana. Kune vamwe vane mudzimuwo yakasimba kana vane zvavakaitwawo vachiri vadiki kuti zvinge zvichizovadzivirira. The rest of us tinozongoitawo matambudziko. Mukukurawo kwandakaita nekudzidziswawo kwatainge tichiitwa titi vana vadiki kuma70s uko tichiri kugarawo kumusha, we were always warned nevakuru kuti maposition amunofanira kunge muchiitawo pakurara ndeaya: unogonawo kurarawo nedumbu kana kurarawo nesaidhi kana kurara wakatarisa mudenga panguva yekuti uchangotangawo kurara. Asi kana uchizivawo kuti hope dzakuda kukubata, you must change your position wotarisawo kusaidhi kana kuti pasi. Izvi zvinhu izvi zvakanakirawo kuti unenge uri padefensive mode, zvasiyana nekurara wakatarisa mudenga. You will be exposing yourself to many dangers. Tichikura isusu tainge tichirarawo pasi and tainge tichisheyawo magumbeze nevakoma nevanin'inawo vangu. Amai vedu vaigara vachitutaurira kuti musarare makatarisawo mudenga. Izvi vainge vazviexperiencewo kuna baba vedu, ndisingazozive kuti zvinopasiranwa here kuti kana baba vaizviita kuvanawo vanogonawo kutanga kudaro. Kurara wakatarisawo mudenga unenge wava vulnerable. Pakutenda kwedu kana uchinge warara wakadaro, it's like unenge wavhurawo masuo emweyawo yakaipa. Nenhau yekuti vakuruwo vakudhara vainge vachibhirivha kuti kana uchinge warara nemusana, muromo nedumbu zvakatarisawo mudenga, waexposawo bhodhi yako nekuti chest inenge yakavhurika, dzimwe dzenguva muromo unozotongovhurika. Mamhepo anoitikawo panguva dzekurara usiku anenge akawanda akasiyana siyana. Kana uchinge warara nepozisheni iyoyo, mudzimu yekwako inogonawo kutadza kukurwira. Unenge waiexposa zvinhu zvakawanda zvinogara mudumbu ende zvinoitikirawo mudumbu. The chest nedumbu, zvinhu izvozvo zvinofanira kugara zvakadzivirirwa nguva dzese. Kurara wakatarisa mudenga kwatosiyanawo nekurara nedivi kwaunenge wakazvigonyesawo sekamwana kanenge kari mudumbu. Kurarawo nedumbu wakatarisawo pasi, it's like you will be grounding yourself to the earth. Muchishona chedu usiku ndo panotendererawo mweya yakaipa, kunyanya varoyi nedzimwewo mweya dzehusiku. Panguva dzekurarawo usiku idzodzo, mudzimu yako ndo painenge ichidawo kutaura newe kuhope kwako through zviroto zvaunenge uchazorota. Kuzotarisawo mudenga kunoita kuti hope dzawaifanira kunge uchirota dziya dzobva dzachinjirudzwa, dzobva dzatangawo kuitawo madzikirira. Varoyi vanenge vaonawo mukana wekuti vange vachizokuataka, saka vadzimu vanogona kunge vachitangirwawo kuti vange vachizoita basa rakanaka pachezvako unenge wazviexposa kumweya yakasiyana siyana.
paye paunozotanga kuita kunge uri kutadza kutaura, pamwe pachona unoskrima, pamwe kutodonhedza rute chairo rinenge risingakontroleki. Zvese izvi iwewe you will be vulnerable. Pane zvinenge zvichikurwira nezvinenge zvichikurwisa. Saka kana zvichinge zvadaro, zvinhu izvi zvinonyanya kuitikira pachest kana kuti mudumbu mako. Kurwisana kwazvinoita zvinozongoafekta iwewe bhodhi yako. In the spirit, kana kuri kuti mitsindo yokurwisana kunenge kuchiitawo anenge achida kukudzivirira neanenge achidawo kukurwisa, it turns out to be physical. Zvotangawo kuzviratidzawo pabhodhi yako. Madzikirira aya nekungorotomoka ndo pazvinotangawo kuitika, nekuti iwewo kana wakatorara zvachose uri vulnerable kwangofanana nemunhu anenge akafa. Position iyoyo wotangawo kunzwa chinhu chinenge chichikuremera chichiita kunge chiri kudzvinyirirawo chest yako. Gogo vangu vaibva vatiti nguva yemadzikirira inguva yekuti iwewo unenge uri pahondo, asi unenge wakatrepawo zvekuti unenge usingakwanisewo kubuda panguva dzaunenge uchifanira kunge uchibuda oro dzaunenge uchitarisira. Musambotarisire zvinhu zvamunoudzwa nevakuru pasi kana kudisrespecta zvinhu zviri natural zvinenge zvichidawo kuzokuprotecta iwewe mukuraramawo kwako, zvinhu zvinoita kuti unge uchirarawo nenzira inenge yakanaka. Once ukaita kunge munhu anenge apikisa, unenge uchiitokokawo dzimwe mweya nekugumburisawo vanofanira kunge vachikudzivirira. Izvi zvozokonzeresawo munyama neurwere hunenge usinawo kutarisirwa. Why ndiri kutaura ndichidai? Tainge tiine vamwewo mukoma vedu ainge akandisiyawo ne3 years uyu. Tatoudzwa tichigara tichitaurirwa namama kuti ukararawo munhu wakatarisawo mudenga pane zvinhu zvinoitikawo zvakawanda, but iyewo nenyaya yekusateerera achingoti amai munhu wakudhara vanobhilivhawo mune tunhu tusina basa. Chifungai ipapo kwainge kuri kuma70s 80s achitaurawo izvozvo kuti amai munhu wakudhara. Mozochifungawo kuti inini kana ndiri kutaurirawo someone izvezvi anongotaura kuti kamudhara aka kanenge kanopenga. Mukoma wangu ava vakazofawo 845 nenhau yekuti mwoyo wavo wainge waitawo dambudziko. Mukukura kwamukoma wangu ava yainge iri type iya inotaura kuti inini handingoudzirwe zvinhu zvese zvekuita kunyanya nyanya nevakadzi, and whenever we slept vainge vachitorara havo vakatarisawo mudenga. Vaizongotangawo kuzongoita ngonono kunge tractor, pamwe pachona tichizongovazungunutsa tichivamutsa. Mostly vaitozomuka vachiitawo zvekuvhunduka. Ndichitsvagiridzawo nekuzorisechawo ndichikura, ndakazotsvagawo ndikanzwa kuti kurarawo nemusana kunoita kuti kana uine ngonono dzinge dzichizowedzera, nekudawo kwekuti rurimi rwako kana uchinge wakarara rinodzokerawo kumashure, robva ranovharawo panenge pachifanira kunge pachipindawo nemweya uri kupinda mauri, zvokonzeresawo noise. Izvi zvichizokonzera yatinoti sleep apnea, paunenge uchimirawo kufema for a seconds. Let's take for example, muti kana ukangoudzurawo paunenge wakadyarwa ukaendawo uchinoumisa somewhere, unenge uine tendency yekuti unogona kungodonha anytime kana pasina chinhu chinenge chakaubhalansisa. Zvinhu izvi zvinoitawo kuti munhu anga achizorara achimukawo akaneta. My brother vaigara vachingokomplaina nenyaya yemachest pains, vachiti vari kuitawo churungurira, vachiti ndiri kunzwa like pachest pangu pane dombo. And munoziva zvinoita gravity semuenzaniso wandapawo wemuti uyu. So iwewo pachezvako ukati paye wakunorara wobva waisawo makumbo mudenga worarawo wakadaro, hazviite kuti paunomukira ungomuke makumbo iyaya ari mudenga nekudawo kwegravity. Saka makumbo ako anenge atozodzikawo pasi. Semune zvinongoitikawo nerurimi, kana rukange rwakamira ruri mudenga runotozongodzokera kumashure richinovharawo paye kumhino uku pauri kufanira kunge uchifemawo napo. Maasidziwo from mudumbu ndo anokwira achienda kuchest uku ozokonzeresawo heartburn. Pressure yaunenge wakapawo kumashure kwako uku ndo imwe inozotangawo kukonzeresa musana, kana kuri kuti wanyanya kuzviita for a long time, kana kuti waita usiku hwese wakarara neposition iyoyo. Semunyika medu munopisa semuZimbabwe, wadikitira paye sweti yese inonoungana kumusana uku, yozoitawo kuti unge uchiitawo ma-irritations kana kuti ma-infection, kana kuri kuti iri kunoungana ichiitawo nguva yakareba isinawo kupukutwa. For vanhu vakawanda kunyanya avo vanenge vaine weight yakawandisa kana kuti vati kurei, kurara wakatarisa mudenga kunongokupawo madzikirira. Hazvigumiriwo ipapo chete, zvinoitawo kuti munhu ange achizoitawo marute kana achinge akarara. And position iyi ndeimwewo position yekuti kungobatwa nehope chete unoita kunge wapinidzirwa panzvimbo 1, unenge wakusakwanisawo kumuvha. Regai ndimbokuudzai zvakamboitika kwandiri kuma90s. After ndabvawo kushandawo zuva rese ndaneta, ndakanganwa zvainge zvachitaurwa naamai zviya ndokurara hangu ndakatarisawo mudenga ndichiti ndazorora. Madzikirira akandibata
chest yangu ndichinzwa kutsva kunge mune moto. Ndo pandakaitawo ngonono for the first time. Ndikamuka ndakaita kutota because of dikita randainge ndichibudawo usiku. Pandakazotangawo kuziva kuti kana ukarara wakaneta urara wakatarisawo mudenga unoitawo dzimwe ngonono zvawainge usingamboite kumashure uku. Chikonzero chiri icho chandataura pamusoro apo. Ngonono dzimwe dzenguva hazvinei nekuti wagara unodziita, asi kana ukarara wakatarisa mudenga wakaneta dzinozongouya. Unotozoita zvekumutswawo nevanenge vari padhuze newe kuti kwakanaka here nhasi. Inyaya yekuti position yaunenge warara nayo plus kuneta kunenge kurimo munyama, so you can never control zvinhu zvinenge zvichizoitika. From then ndakabva ndazochinjawo zvachose, but brother yangu iyi it was too late for him nekudawo kwekuti achizorapwa aitogoudzwawo kuti waita blood pressure and eventually vakazongoitawo heart attack. Chinditeererai munzwe, hazviitike kumunhu wese izvi. Kune vamwewo vekuti vanotogonawo kutorara vakadaro for the rest of their lives pasinawo chinenge chichiitika, havaite ngonono, havarwadziwo nemuviri. MuZimbabwe munomu nenhau yedhayeti yedu yesadza nestress yeikonomi zvinhu zvakatongoti omei. Mukada kuzvicherechedza nekuzviongorora, kurara wakatarisa mudenga it's like a silent killer to those vakafananawo neni. Zvinovhiringidzawo pfungwa dzemunhu. Kuchishonawo kwedu tobva tati hope dzakanaka dzinobvawo pakurarawo zvakanaka. Woti wani wakarara pasi wakaneta apa urara wakatarisawo mudenga, mudzimu yekwako hainawo kusimba. Zvinozoitika usiku hwachona ihwohwo zvinenge zvakakumomotera double. At least dzimwewo hope dzinoitawo nani kana kuri kuti wakararawo pamubhedha unenge uine comfort, kwetewo mimwe mibhedha inenge yakanyurawo mukati zvekuti kana munhu makarara muri 2 mumwe ari kusaidhi rake mumwe ari kusaidhi, munozomuka mese muri pakati pemubhedha muchitogumana. Hope dzakanaka dzinobvawo pakunyatsorarawo mune zvakanaka. Ukarara munhu ukaita madzikirira anoita kuti ugare uine fiye nekuda kungoitira vanhu mamudzo, kumuka wakangobhohekana nekuda kwezvinenge zvaiitikawo paunenge wakarara. Ndo paunozotanga kuitira vanhu mamunzu nevanenge vasinawo kukutadzira. Zvibvunzei kuti why zvichiti kana uchinge wakarara wakatarisa mudenga ndipowo paunoitawo madzikirira kana ngonono yakanyanya. I hope by now maanswers enyu matowaonawo. Vamwewo ndo vanozorara vava kudzingirirwa. Zvobva zvazobatana nezvimwewo zvinenge zvakaitikawo mumhuri zvinenge zvisinawo kusolvawo zvakanaka. Do you know kuti kana makarara makatarisa mudenga panouyawo varoi paya usiku, they start by those ivavo vanenge vakarara vakavhurawo muromo. Mozotanga kukomplaina kuti takadyiswa nekudawo kwekuti zvava easy kana warara wakatarisa mudenga muromo wakavhurika. Kungopakirwawo chinhu iwewe nekudawo kwekushayawo simba unongomedzerera. Unenge wangoita senge munhu akafa nekuda kwekuti pavanoenda kumakuwa they will find kuti vanhu vanenge vakarara vakatarisa mudenga, so to them you will be like a dead person. Ndo pavanozongouya vobva vangokugara vachida kuitawo zvavanenge vachida kuitawo newe. Rarai nemapositions mamwe anenge ari nani. Kana pakumuka kwako unotomukawo uchisekerera uchitofilawo hopeful, kwete kuti uri amai wamuka waita madzikirira usiku wotanga wokupedzera hasha dzakowo pavana zuva rese. Ndichadzokorora zvakare, kurara wakatarisawo mudenga kuno exposawo mweya wako unenge usisina chinenge chakakugadha. Zvozongolidhawo kuzvinhu zvakaita sema emotions nemamudzumudzu nekakupengereka chaiko. Nditori nevanhu vandakanzela so far kwandiri kugara izvezvi nenhau yekudawo kwengonono nekumukawo vanhu vakaneta pamusoro pekurara neposition iyi, zvichizokonzeresa kuti vanhu vatadzewo kufokasawo kumabasa nekusafa zvakare mumarelationships. Chikonzero chiri chekuti vanhu vanenge vakangoneta and vanenge vaine hasha. Hakuna chinhu chinonzwisa hasha semadzikirira. Wamaita zvakare vanhu vomuka vachikusekawo kuri kuseni. Hazviitikewo kumunhu wese, vamwe vanotomukawo vari fresh. Asi kune vakawanda kunyanya vakadzi vanenge vaine nhumbu, varume vane matumbu mahombe, zvinowedzerawo stress nekuda kwemaemotions. Vanhu votanga kutora tumatambudziko tudiki vachitiita matambudziko mahombe. We were always taught tichikura muviri wako itemberi. Kana ukarara wakatarisa kudenga unenge wararawo neposition yemunhu akafa. Zvinoitawo kuti mweya yevanhu vakafa inge ichizouya ichitendererawo pauri. Kana kuri kutiwo kumhuriwo yekwenyu kune mudzimu yakasimba kana kuti kune protection, unogonawo kuvawo fit. Zvinhu izvi unogona kuzvitiza. Ndichitotaura kudai inini mukadzi wangu anotorarawo akatarisawo mudenga sometimes and hapanawo zvinhu zvinoitikawo kwaari. Ndisingazozivewo hangu nekuti iyewo munhuwo akasimba pakunamata.
Ndararama makore akatoti wandei kusvika 50 years is not a joke. Ndiri healthier, hapana pandakambonzwa kurwadziwa muchest kana kuzoti ndarotawo hope dzinotyisa nekudawo kwekuti I take good care nehealth yangu nekuteererawo zvandaiudzwa nevanhu vakudhara. Pamwe pacho zvinhu ndezvekungoisawo mupfungwa dzako woshandisawo uchenjeri. Zvinoda kuchinjwa wongochinjwawo zvishoma zvichienderanawo nenguva, asi usabva watoti totally handiteerere zvinhu zvaiitwa kudhara. In short, ndiri kungoti cherechedzai pamunorara, muzive marariro amunoita. Nzira yatinorara nayo inocontributa zvakanyanyisa kune zvatichazoita patinenge tamuka. Kana kuri kuti une hope dzaunenge wamboita kumashure, nguva dzinozouyawo madzikirira dzinoitawo kuti unge uchikanganwa zvese zvanga uchimborota, kuti you'll be focusing more nepati yazoitika madzikirira iyoyo, and uchadawo kuziva kuti zvanga zvichimbofambawo sei. That will disturb hope dzimwe dzese dzinenge dzamboitika kumashure uku. This one ine imwe information yekuti mumwe munhu anobatsirika. Ndatodzidzawo zvakawanda neniwo zvandanga ndisiri kutozivawo pamusoro penyaya yavamukoma vedu ava. Pandazofarira ndepekuti vataura kuti zvinhu izvi hazviitike kumunhu wese, kune vamwe vanhu vazvinosarudza. And ndafarira the part yekuti zvakare kana munhu kana uchinge wakaneta ukangonozvikanda pamubhedha or wherever paunorara wakatarisa mudenga, ngonono zveshuwa zviri likely kuitika kuti munhu anoita ngonono zveshuwa kana achinge angoenda kunozviradzika akatarisa mudenga apa akaneta zvisingaiti. And this I've seen it kune vanhu vakatoti wandei. I urge you, ndokumbirisa kune vasvika papoint ino vachiteerera vhidhiyo, kana zvichiita ndinokumbira kuti mungosheerawo vhidhiyo rinori kune vamwe venyu vange vachizoteererawo. Kana zvadaro mungova-encourage zvakare kuti vange vachisubscribe. Tichauya nezvinhu zvakatoti wandei besides maconfessions nemasecrets evanhu. Pane vanongotisheerawo nyaya dzavo dzinenge dzichidzidzisa like nyaya yamukoma ava. Tiudzeiwo kuside kwenyu zvakamira sei, pane akamboexperienceawo here zvinhu zvataurwawo munyaya iyi. I just like the fact yekuti tiri kuwana ma-age groups ese evanhu vari kutitumidzira nyaya dzavo. Musasaririre, torai nhamba dziri kubuda paskrini idzo mutitumirewo nyaya dzenyu. Nyaya yako inobatsira mumwe munhu. We meet again mune imwe episode. Mova nezuva rakanaka. No, get over it from me. This isn't real. It's just a dream.